Imama finesika, amafinyasi. Kochiko. Munomurume unoita makuhwa anospreada sehosha kuzadzana sehosha. Avarwizisa muno. Aiwa ndinoda kuvanyadzisa. Buda panze. Akona undibasha. Josese kuda unakorerewe. Ndara ndati buda panze. Tata ndibude. Iwe mzara buda panze. Site. Kwenda kumba. Ndati buda panze. Ini ndinotoda iri home affairs. Right. Kuti wewe washepa hauna to. Zvifosi mari yacho yawiwani. Unoza gringola. Ndikutaurira Kusadaro shamani. Unoza kupetisa mari yangu ini pata kudonzoza mari dotese. Kana chida mari yako ndotaura zvakanaka. Iwe shamani. Utofuga taura zvakanaka. Iwe gringo shamani unokutaurira mari yangu iri. Ndozva akutozoitika izvozvo. Gringo ndokumbura kudzosora mari yangu yandakakweretesa. Andina. Ndijoni bhanda rukumbira mari yakamanya. Ndichonzirendi pane vanhu kani naye. Ndiri kuti chinyi? Mchazondinyarari handina nebasa nezobe izvi nezvigurumwe zvatindi wara kufunyana fanika zvabva kusimeni. Vanyemweteta.